field. Yachi? A low field. Unatoka labda Wambura. Wabereki wangu Alex Prince ngani. Sakaenda nduru kunywa kuregerera kwambara kaza wala kana. Oh, baba na mai zingani. Tuliko mbali wewe. Makasiba yo. Tuliko mbali. Tuliko mbali. Tarise iko pamba. Mama pajina na. Ayo wati notenda. Tutakushanyira yo tabva ku prisons ku ZPCS. Alright. Yes, inini ndinonzi mufundisi Mucherera ndiri chaplain. Then tina rehab coordinator wedu vanonzi vaMariga, ndo vamaifonerana navo pesa. Alright. Then hatifambi toga, tinofamba tine vamwe mufundisi vatinavo veUWAS. Ndove tinofamba navo vafundisi vatoshanda navo tichifamba nezvichemo zvinenge zvaunzwawo. Tinoshanda tinovakomana vateve tinavo kuvasungwa nevasikana vateve tinavo vatinogara navo. Saka dzimweni dzenguva vanotipawo zvichemo zvekuti tine dambudziko kana toda kubatsirwawo apo, tode kuti tinzwikewo panyaya yedu iyo. Saka chirongwa chino chatinenge tichifamba kudai, tinenge tichifamba tatumwa naiyo tiine chinangwa chekuti pawane kuregererana kana kuti munzwewo nyaya dzavo pamwe chete tichibatsirana pane zvinenge zvakaitika. Tinovimba kuti munongonzwisa kuti vanhu vachinge vauya kujeri uko vanenge vapara mhosva mucommunity. Saka from that background iyoyo tinoedza kuti tibatsirane kuti vachizodzoka kwatiri vadzoke vachizogara zvakanaka uye munenge makumbirana rege kana kuti mataurirana zvinhu zvamira zvakanaka. Saka ndiwo tina rehab coordinator wedu ataurirana. Chirongwa chatinacho baba nhasi chitaura nacho kamwari chinonzi ndinzweiwo. Ndinzweiwo chiri chirongwa chakafungwa nevakuru vedu plus nemastakeholders edu veUWAS vanopatina nesu muchirongwa ichi. Chirongwa ichi chinonyanya kuda kuburitsa kuregererana pakati pemunhu akatadza musungwa nevakatadzirwa. Chiri pakubatsira zvakare kusaidhi redu rerehabilitation and reintegration kuti kana auya musungwa mujeri takumubatsira nepsychosocial support, zvinhu zvinoenderana nezvibatwa zvemaoko chaizvo, kungava kuri kurima, kungava kuri kuweredha, kungava kuri kukanika. Kozoita futi counseling dzinobata nyaya dzepfungwa, ingava iri stress, dziri depression, tichibatsirana nawo masungwa ivavo kuti kana achinge azodzoka manje kumba angave munhu low abiding citizen, munhu aakuziva mutemo uye aakukwanisa kuchengetedza mutemo. Saka mafambiro acho ndeyekuti tiri tega isusu as prisons and correctional service hatikwanisi kusvika chaipo petinofanira kuti tisvike tikashayiwa support yecommunity. And musungwa ari ega pasina maofficers, pasina vanomubatsira, haakwanisi futi kuti asvike. And isusu tikangomutora tikangomusiya futi akanaka kusvika abude, anogona kungodzoka futi angori munhu mumwe chete pasina chinhu chadini chachinja paari. Saka this program ndiyo iri kuuya kuzobatsira kuti chekutanga tinotaura nevasungu tovaudza nezveprogram. Munhu ndiye anovolontiya, idunga munhu kuti anoda here. Saka takataura nemukomana akati anoda, ndiye akatora zvikanzi ndinodawo, ndakakanganisira vana baba, ndakataura zvinhu zvakawanda, ndakapwanya, ndikaba mari, ndikatora hembe, ndikatora nedzimwe mishinari titi asi zvinhu zvacho zvindakaita zvaiva mukuda kudhakwa nekubheja kusunuka nekudini, zvinhu zvisiri right. So
istep yekutanga tichitaurawo naye. Yechipiri ndo yekuya kuno kukumba kuti titaurewo nemi tinzwewo saidhi renyu kuti zvatakaudzwa nemukomana ndizvo here, mune chokwadi here, kana kuti pane manyepo aripo, kana kuti patorinowo zvimwe futi zvakati wandei zvemungada kuti mutaure. Izvozvo zvinotibatsira pakuti tazodzoka uko manje toita kunatsokuona kuti kana anga ari kunyeba totoziva kuti mukomana unooneka kunyeba. Saka tobatsirana sei naye kuti ange ari munhu anozogamuchirika. Kana ataura chokwadi tonatsoona kuti saka zvechokwadi munhu ari kugamuchira kuti ndakatadza. Saka kutaura kuti pane way yekuti tibatsirane naye kuti kana azodzoka kwaanonge echigara akukwanisa kugamuchirika, uye vanhuwo vanozonogara naye vakukwanisa kumugamuchira vechiziva kuti no, kana akatona yetsude akataura chokwadi, kutaure kuti anogonunga munhu akuda kuchinja. Saka isusu kuno kukuya kwedu kuti tinzwewo rutivi rwenyu rwenyaya yemukomana kuti maimbogarisana naye sei, zvakambotanga sei, zviri kumbodini, kuita kwakaita mhosva yacho zvakambomira sei kusvika pari nhasi kuti azonzi azosungwa nekudini. Uyezve takanyanyotarisa nepurpose yekuti munhu ari kuda kukumbira ruregerero. The purpose of this program yekuti vanhu vayanane, vanzwisisane, vakumbirane ruregerero, vakugamuchirika. For our main purpose yekuti paite successful reintegration, kuti munhu kana azodzokera kumba agamuchirike. We are trying to avoid recidivism, kudzokera, kuramba munhu echidzokera mumajeri. Saka ndisinganyanyi kutaura zvakawanda, tine maprograms akawanda anoita sana peace education, sana prison journey and stuff, anobatsira munhu kuti njere dzake neunhu hwake hunge hwakatwasuka. Saka ndo chimiro chetauya nacho, ndo step yetiri pari zvino yechipiri yekuti tinzwewo kwamuri kuti mumbogarisana sei. I understand kuti iye anga asingatogari panapa meno kwaenda, ndofunga aita zvekutotaimira kuti maybe hapana munhu ouya odididi. Saka taombozwa kuti zvaimbofamba sei nemukomana, uye nyaya dzaakatudza idzi ndidzo chete here kana kuti pane zvimwe zvaari kusiyirira, kuti isusu kana tadzoka uku toziva kuti tochinatsomubatsira sei. Kana imi mabvuma kuzoti mazobvuma kuti takumuregerera, then tinenge takuzoya naye futi echikumbira ruregerero. Asati apedza chigwe chake chemuchero okukumbira ruregerero, isu tinaye tozodzoka naye kujeri uku tonatse kumuswa, tudza tichitaura naye tichigadzirisana kuti paanozobuda ega, kuti nguva yake yachikwana, paanozobuda munenge makataurirana, iye anenge akuziva kuti baba zvavadisi, inini regai ndifambe takadaro. Ndingati ndo patiri nhasi. Nauya masanangura ndio shayo bati iye wanga sakagari pano murungu zoona kuti ne magarire tikite pana kuti ugare nakomana type yamanye kuti angodo rantoko uyo kanganisa ndana tangu iyo asezunhu wakura 25 years kwenembiro munhu atopa ngotozone akawanga chapana uchadini chiramba achiziya zii pano achipwanya achitore chinyi hembe dzangu achitora masipanera ndozo ndanokumbira kuti dai kukunyataregerana kwacho ini nangu nachida hangu kuti asasadarika napa nangu mozi awanga andoze mwoyo uri kana maybe manga rotana kana mutombo bhangu pano. Okay. Iye nekuya kwaite pano achipedza achi ndembe dzangu ndakasara neshoma mutanga kuti wanotenga mendo aenda kutengesa achiita sei kwanga kugara uku, anga kugara kupi? Waigara pamhira apo neshama yacho achimupota achimboende kupena nonga kwaenda kugweja kugoridhe achibve ikweyo waindoenda pana bhuru wake kusai ndakazoshamisika manje akuchichiuya pano achipaza achidina achipaino zvaimbo echinzi anga bataipe emadrugs abhozi anga akutora madrugs ndo maitiro anga achita anoswera hangu ano ndo andisinawo asi maonyero ndaizvitangu zairerekereko saka kuti ndizomuona achitambire panapa wena ande kubasa
achisvike panapa unongosvika kana utakutakure kamwana kana nehwani mukombo kosunukwe mudenga kudai nhese kutopere kutiza. Okay. Saka ndaizwa zvese problem ndaitosiye basa ndisikachatoi muno basa. Alright. Asi mukukura kwake anga ari munhu akaita sei? Zvinhu zvakangouya here kana kuti akakura atori nemishaba yekuti maitoti mwana uyu mwana uyu kana kuti zvinhu zvakazotanga kuitika papambera? Mukukura wanga asikadaro vakazototanga kuite zvekudaidai nekungopinda-pinda mumabasa maanopinda munhu ndoto zvakandotanga kuti zvakutoshata-shata. Okay. Ndazamuri kuti mai vangu vakutoti vakuda kutotama musha. Akwanise kutogara bhozi ausunungukiba kuti pamwe pacho unonga wasvikirwa wangoisadza ototanga kuti siya kutotiza. Saka aidini airova here aiita violence? Ngoite mhara inekamba aitomborova ini angu asaendera but aya ndo aitopota achitombopuwe mambamba. Kurova mai vakamubereka? Handimai nini mama vakashaika ndakazona ndaanaya. Okay. Saka sekutaura kutaita kuti inyaya dzekuda kuregererana. Imimi makatarisa zvazviri at the moment. Tingati here mungakwanise kumuregerera mukomana uyu. Ndazwa nyaya yenyu iri pakuti handifungi kuti tingada kuti azoningirikina azodzoka pano kana abuda, asi nyaya iri pakuti kumuregerera mungakwanise iri kumuregerera. Kuregerera ndokwanisa kuregerera ati nyaya hombe ndoendati ndingazotsanangura kuti maitiro acho anokuti azobvekwe manje unozosvika futi tange madrugs ake utange kutoitashaye chikafu. Saka ndovachibode kakaita kapisodi ozi kuti isununguko pakushanda. Okay. Kana ndakunzwa izvi zvakanaka-naka uye rehab officer mataurire avaita vari kuti mukomana kwaari uko ari kudzidza zvaari kudzidza, vari kuti izvoni tichitarisa munhu anopara mhosva, handiti apara mhosva akauya uko anoparidzirwa, anopuwa counseling, todzidziswa chaiko chaiko kuti mhosva dzakadai zvinofamba so izvizvi kuti uwane kurugare handika mukati mwehana yako iwoka kuti urarame zvakanaka-naka kunge waregerera, kunge wabvuma mhosva yako kuti apa ndakakanganisa zvechokwadi, kutogutsikana kuti zveshuwa mhosva ndakadini ndakapara ende otarisa kubva wano mhosva ndakapara. Saka tichitarisa tiri kuona kuti ndo chimiro chasvika chekuwa convince kunzwisisa kuti zveshuwa zvandakaita hazvisi right. Saka inzira kana kuti it's a stage yaasvika yekunzwisisa kuti zvandakaita izvi hazvina kunaka. Saka iye ega kubudikidza nekunzwisisa obva ati ndinokumbirawo kuti ndigadzirise mhosva dzangu, ndinokumbira ruregerero ndega. Saka kana asvika pastage iyo kuri kuti kushanduka kwepfungwa, saka on that ndanzwa sekuti muri kuti kunzwisisa kwekuti angaregera here kuzoita izvozvo anozodzokora kuita the same, ndokamunzwireke ndaita kuti hamusi kunzwisisa kuti zveshuwa angashanduka here zvechokwadi bhozi anozodzokora the same. Muchitarisa zvaaita zvacho imi muri kuona sekuti level raanga ari nyangwe akaparidzirwa nyangwe akaudzwa sei haangasviki here pakunzwisisa. Yangu nestage yacho yaarizo ndandaanekangwanisina kuita. Saka iyi ndiye ega, rega tiri toikuudzisa kuti tisu tinaye ndiye ega mushure mekunge aparidzirwa ataurwa naye akumbira iyi kuti nechirongwa chinonzi ndinzweiwe, ndode kuti vanhu vari kumba uko vanzwewo
kuparidzirwa kwendaita nekushanduka kwendaita vandinzwewo, ndinovakumbirawo ruregero. Ndo pastage yatiri. Mungamupawo here mukana wekuti ataurewo zvaanenge ari kunzwawo kana mafungiro ake ouya achiri muusungwa, kwete kuti tobva tauya tomusiya kwamuri. Mukana warongokumbira, ndode kuokumbirawo ruregero kuna baba vangu. Saka ndopereti kuti imimi mungakwanisa here kumupawo mukana wakadaro. Kana pastage yekuti unonga agokuise kururegero, then tochizoona pakubuda kwacho kuti unonga abuda akuite kureva kuti kana achinge auya zvinokupaiwo mukana wekuchimuudzawo zvamunoda imimi sababa, zvamungaudzawo semwana, zvamungaudzawo even rehab officer kana vafundisi sesu tinenge tinaye, kuti mwana wangu une dambudziko iri neiri, mubatsirei apo nepapo. Zvimwe zvacho izvezvi tinotenda Mwari kuti tatoone mukana wekunga tiri tese nhasi tototaura tese, tichitodzokera kutototanga nhasi kutomubatsira zvamunenge mataura imi kuti tode kuti abatsirwe apo nepapo, mwana wangu ane dambudziko iro neiro. Motiudza madambudziko kana dzimwe nzira dambudziko raanaro ranogona kunge asina kuritaura. Munhu pamwe pacho haazivi dambudziko raanaro, asi vanogara navo vanoona kuti une dambudziko rehasha. Auya uko haagoni kutaura kuti ndine hasha inini, asi imi munogona kutiudza. Munenge mauto kuti tibatsirana, tigone kushanda tega isu. Ndimi munotiudza kuti munhu uyu anoda kubatsirwa apo napo, kuti tizobudisa munhu iyeye wodzoka kwatiri munhu ari right. Saka tokutendai nekubvuma kuti akauya zvinoita. Mungatibatsira wero nedzimwe maareas emunoti mwana wedu akabatsirwe apo neapo, kuti rehab officer achidzokera akwanise kumubatsira nesu tigomubatsira maareas iwona. Tisadzokerepo pemuri kuti anogone kuuya asi echinyepera kuti wachinja akatanga he kukonzesa mhosva zvekuti titi peace order nechii. Ameno mungatiudzawo dzimwe mamwe matambudziko anga ainawo. Pamwe pacho kanga asina kunga akamwa nekudini bhema unonga atori mubvo, akandotanga kundoti basi zvanoda otoona zvatochinja nyama. Saka ipopo ndofunga ndichingadaro wangu time ndo ikuzi rehab office azisaita kunga muchito naye kumboto kuti bure pfungwa dzacho dzenzi dzinonga dzemadhiragi. Zvinhu zvakanaka, ndo zvinhu ukaona wato mukati madrugs hakuna kuonomawana. Saka ukazoita zvekuchinjwawo pfungwa nekuparidzirwa nekudzidziswa usisina madrugs aya, kana uri munhu anoda kuchinja unochinja zvemachokwadi, because mujera hamuna mukana wemadrugs. Saka kutongosungwa is part of rehabilitation kumunhu wemadrugs, anenge atori kubudawo musystem achizodzoka. Ndo paipo unoona munhu akuzodzoka akuzorealize kuti inini ndakakanganisa izvo zvoda kuita. Pamwe pacho anenge akuonawo vamwe vari kuuya manje ototi saka munotaura ndakauya ndakadai here, ndo zvendandakaita here. Saka it's part of rehabilitation, nekumudzidzisa nekumuchinja pfungwa kuti aonewo kuti iyo shamwari zvinhu zvaita zvazvisingaiti izvi, chifambawo nenzira iyi, iyi nzira yanga isingaiti, chiitawo nzira iyi, anenge echidini echitochinjawo. Ndingadawo kunzwawo mama kuti munoti ukudini uye zvakamira sei, maigarisana naye sei, maonero enyu akamira sei nenyaya yemukomana. Mukomana uyu unochiti kana ndikatadzirana nababa ake iyono yopinda pakati. Apinda pakati, baba akarasa mari yawo, timboti ari kumabhawa, akarasa mari yawo, bati ndashaya mari yangu ndawatota. Ndikati handisi ndatora mari, makamondipazve mari here? Iyo unotoya toti handisi muda pana baba, matobira baba angu mari. Osvika pakundirowa. Saka ndaiti hangu inini mai ake anawo, ende akatomboya futi mecho.
auya akatombofambira zveshuwa zvemwana wavo zvikaita, asi wakandienda mwana achirongodaro, ndikangosara henawo. Pakufamba akati mamai mandisinomona mechifambi padhuze neni, dondofamba nababa akeni basi. Ndobva ndatosara naatete hanzvadzi yawo aya, ndobva tatosara tichikurukura. Saka pane mwana wemunin'ina weaya akanga amuikisa kupenharonga, amuikisa kudaro, watozwa Keni wauya auya kudaro. So pane paakauya wakapwanya, indototiza wayo wakatora mapesa angu, zvikwama zvangu, hembe dzangu dzese, zvimwe zvacho zvakapiswa. Baba ake aya akadhakwa, obva aturura hembe dzangu musherefu echipa baba ake echitungidza nemachise echibesa kudai, echitungidza hembe imwe naimwe dzibva dzafusiwa mugomba nanhasi dziripo. Saka ivo kubatana chezvo padzinza rawo, endakati ini nyangwe ndikanyafa ini handichadi hembe, muchandipa mombe 2, kundirowa kwakaite mwana wenyu muchandipe mombe 4. Ndokutaura kwendakaita. Obva ndobva ndamudaidziwa futi, ndakatodaidziwa ngemanesi dho akarara apo, zvikasi maizingani. Ndobva ndamhanya ndobva ndaendeko, ndakatoti wendi kudaidziwa hasi mwana wenyu ere, hasi uyai muone mwana. Baba acho obva aramba, ndikati hambai toone mwana, sezvo tadaidziwa ngenharaunda kuti hambai toona mwana. Ndobva taenda, iye waitonyepera kwakutosimuka simukuti mauye pano muri mai yangu ere, kwakutondisikiza ngembamo. Obva atobatwa ngano, zvikazi unopenga ere uchitishandisa kudaro, uri kutishandisirei? Anhu tobva tatobvepo. Saka ini hangu handina neremuromo nawo, unotombondikudza kuita mai. Pano ndinogara naye, unorara hake apa pamusoro apa, nekamwana kawo kadiki kandofunga kanofanira kunga kagrade 4 3 ipo papo, kari kunasisa acho munin'ina waaya. Ndaikachengeta ndichikadini, asi pendakaenda ndikobare uyu ndakatosvika ana zvatorongwa, ndaichengeta nekake kacho. Iye musikana iye watouya watotonga zvese zvemumba zvese, watodini, ana ngati yabvise mwana ndimai, ngatimuendese kuna mai yake. Ndikati zvakanaka. Asi ndichindomubata ndinomubata semwana. Baba acho akutokona kuchengeta mari pachezvawo kuti mwana iye aende kuswera atozvikoni. Iwo acho atondipawo mari yacho mumaoko. Saka zita rangu rere ndononga rotosvipa kuti mai ari apa rubvedze mari mwana asikandiipi kuchikoro. Ini ndinotoita ngezvekutotengesa madomasi. Ini ndine akangeke chifu akandoka mwana kawo, iwo anawo ane 6. Ndokuroorana kwetakaita. Saka dai ndichishupa namabawo anozourire kuzwi zviatisi kuda medu. Iwo ndakabvunza makati inogotora mai enhaka, mufa wakati handisude hama yangu pano. Ndokuroorana kwendakaita nababa. Saka iye antomboona kana kumhoresana naye chaiko kana akanyambude mujerika haperi, kusvika tazotoripirana. Iwo achaunganidzana nehama dzawo dzese, sekundirowa echindigarira, akandirowa echidini zvese. Dai ndakasvike pakomangari kumapurisa, mapurisa dzimwe dzenguva ukanyimangara anodzinyararira, kana kuti zvatofavavahwa kwatosiyana nazvo. Ndikatoenda, wakamwise pane umwe mukomana wake munin'ina wake wakasvike pakumwise mwana wangu sauti kadiki kendakaenako panapa. Mwana watorembarembe mwiri, chinyi kutore mwana sisa acho iwo airuka, haasarudzawo twana. Wakatora kamwana kangu kaya, hamba iwe simotamba natale kendaigara nako kamwana kawo. Kwakotore mwana uya kuna sisaya azuzviziya, kwakwenda nako haiko batsirwe kwambuya abenji, pamurodhi kwafamba chikamwise sauti, sinzi chambokamwise sauti. Ndotodaidzwa ngehanzvadzi yawo, zvikazi uyai muone zvaite mwana. Ndikati mwana wadini? Ina ndisudozvizwa, ngoti mamuna dzinza nemwana iyi wadini mwana? Iye watohwa panapa, zvikazi wamwiswe sauti ndiye futi. Saka saka pari panyaya yekuti mataura nyaya yekuripirwa yetanzwa kuti muroda kuripirwa, toziva pachivanhu pachishona vanhu vanobva kwakasiyana siyana, zvinhu zvinokwanisa kuitika izvoti munhu anogona kuzoripirwa, anogona kuzodini, asi ari mukati, mukomana ari mukati
haakwanisi kukuripirai nekuti achiri mukati. Asi kana azobuda maybe akashanda handingazivi anombogweja ukoko, unogona kungomuka akanhonga dombo rake, anokwanisa kukuripira zvinhu zvaanokwanisa kuita. Asi chinangwa chepurogiramu ino sezvitambotaura ndechekukumbirana ruregerero nekuregererana. Kuregerera kumwe kwachona kunobatsira iwewe nyakutotadzirwa, ukakwanisa kuzviburitsa muhwendefa yemwoyo kuti alright ndakuregerera zvichibva pamwoyo, zvinokurerukira, hauremerwi uye waregererawo futi anosununguka. Asi kuregerera kunobva pamwoyo kunonyanya kubatsira iwewe watoregerera, kwete ari kuda kuregerera. Saka chinangwa chetinenge tada kuuya manje chezvemazoburitsa manje kuti mune nhunha dzemuinadzo nekuda kwemukomana, ndodzita kuti iye ari kushuwirawo kuti akazvionawo kuti ndinokanganisa, maybe kuda kwekuvharirwa kwaakaitwa kwekusungwa, ozviona kuti inini zvinhu zvendaita ndikukanganisa. Asi ndisati ndabuda ndaifanirwa kuti ndinokumbira ruregerero mainini, ndinokumbira ruregerero baba, ndinokumbira ruregerero mai, ndinokumbira ruregerero ndakakanganisira. Kukumbira ruregerero kwatirutarisira nekuregererana handi kwekuti mukati mamuregerera haasi kuchazoripa zvamuri kuda kuripirwa, izvo munozoripirana. Asi inyaya dzekuti mwoyo wenyu uve nerugare, to have peace mumwoyo menyu, musave nebundu mumwoyo menyu. Iye wari ukoko asazorambe chizvidya mwoyo kuti nezvinhu anongogara akuziva kuti maini mama wakandiregerera, asi ndofanira kutsvage mombe dzekuvaripira, mama wakandiregerera asi, but pari zvino izvi anenge ari kuti mainini wane bundu neni, ndochekutanga woti hey, mainini futi waruda mombe. Saka matambudziko acho anonowanda instead yekuti aite mashoma. Saka chishuwiro chedu ndechekuti mukakwanisa kumubvumira kuti agouya agozvitaurira ega makagarisana echikukumbira ruregerero, imimi momuudzawo nyaya dzenyu dzemataura dzekuti nyaya yekupisa kwehembe iri mombe 2 yeyi, nenyaya yekundisimudzira maoko iri kuda mombe 4 idzi, haina kupera, ichada kuti izodini, igadziriswa. Ndofunga kuti zvinogona kubuda. Ameno, munozvionawo sei? Zvakanaka, munozvigamuchira. Kana muchizvigamuchira tinotenda. Isu kazhinji kacho tiripo pakuumbiridza community, pakuumbiridza ukama, pakuumbiridza hama, hatifaniri kuuya pakuparadzanisa. And isusu hatidiwo pekuti petabva tozonzwa kuti kwakazomuka chakati, uye mukomana uye akatozonosimudza futi dema kadidi. Isusu tine tariso yekuti kwetafamba tofanirwa kuzopota tichitodzoka, totozwa kuti mukomana uyo paakazotodzoka pa2 months dzatobuda akatombobvisa imwe mombe, kana kuti akazotogadzirisa pamba akazodini. Ndo chishure chedu ZPCS kuti munhu wetinenge tarehabilitatawo adzoka kunoku, nekuti kunoku agamuchirika, akukwanisa kupinda mucommunity, akukwanisa kuitawo basa akasununguka, akukwanisawo kuripira mhaka dzake dzanenge akaita, because uku aripira mhaka yenyika yestate nekuda kwemhosva yakaita. Asi adzoka achada kuripira yemumusha yekurova nekupisa hembe dzamai, anozogadzirisa kana achinge abuda. Asi iye wakawanawo ruzivo nekuziva kuti ndichagadzirisa izvi asi ndaregererwa, zvinhu zvinogona kufamba zvakanaka. Ndoda kungoti ichokwadi kuti mama, upenyu zvamataura neni zvandibata zvinorwadza. Even baba, upenyu hwekuchengeta mwana, kana tichizvara vana, kana tichigara semhuri, tine matags zvatinotarisirawo kuti vana vanotiitira.
nesuwo vabereki tine maresponsibility tofanira kuvaitirawo, asi nechimiro chiripo chekuti muratidza kuti vana varotadze kugamuchira samai, votadze kurespektawo baba sababa. Tikadzokerawo uko ticharamba tichibatsirana nemukomana kuti aramba achikura zvamunotarisirawo zvinge zvichiita, asi taigone kuzviita tega kana kunzwisisa chimiro chine mukomana kana tisina kutaura nemi. Saka dokutendai neumbo hwamapa nechimiro chamaratidza ichocho. So maita zvakanaka, maite kuti basa redu rireruke, tiziye mashandiro atinofanira kuitawo nemumwe namumwe. Sejeri tega hatina zvatinogone kuita, asi tinoshandawo necommunity kunobva vanhu, because ndiko kwaanoda kuzodzokazve kana tichinge tashanda nawo. Saka zvinhu zvakanakisisa. Chepiri, ndange ndichitarisa pakumumhuri, ndafara zvikuru kuti muri kutaura kuti mune urongwa hwamakatombo ameno makatombotaura naye here kumuudza nyaya yenyu iyi yekuti ndinozoda mombe, ndinoda zvakati, kana kuti makazosara muchitaura semhuri iye pachake hamunobvira mambomuudza? Wakamboudzwa nababa vachasinya makamboudza baba vakamuudza. Saka zvazvinoreva ndezvekuti iye anogona kunge achizviziva kuti twakambotaurika zvakati, asi haana kubvira amboonawo mukana wekutaura nemi muchimuudzawo. Saka panguva iyoyo yaanouya, mukana wakanakisa kuti mutaure naye, munzwawo kuti anopfungwa dzipi semhuri, kana kuti nesu tiri pamwe chete tobatsirana kuti tigadzirise mutemo wenyika zvawabvumira kuti watongwa wadai, at the same time achadodzoka mhuri zvainogamuchirawo kuti izvi zvikaitwa nekudai nekudai hazvizosimudzi dzimweni dzenguva ngozi dzingazotera kumhuri inotera, mamwe matambudziko angazosimuka mangwana. Tese tobva tagara tiri zvakanaka tichigadzirisa pese panenge pakashata. Saka ndicho chirongwa chatinacho nezvatinotarisira kuti kana muchinge masangana zvinogadzirisika zvinoita zvakanaka. Handizivi kana paino mwana chekutaura. Komana takamuona patakaenda kufamily day, toziva hedu tafambira kuti akumbire regerero kuna baba, asi ini pandakataura naye akataura nezvino akati ndingangoenda hangu kunokumbira regerero kuna baba, asi ndine zvandakatadzira mama. Aitorakidza kuti zvishuwa zvakamubata-bata kuti ane zvishuwa as much taura hedu kuna baba, asi inini pandakataura naye aitotaura kuti mama ndine chandakavatadzira, saka nandichiuya ndichodawo kuya ndichitaura namama ndivakumbire regerero. Handingangouye kuzotaura nababa chete, asi mai ndine chikuru chandakavatadzira. Ere tikutozviona nemagariro amakaita kuratidza kuti muri kushushikana nekurwadzwa nezvamakaitirwa, asi kuti sevanhu vanonamata tomboda kungoti Mwari vatidetsere tingowanawo mwoyo wokuregerera. Ere zvinosunungura imini chikuru kuti musaramba makabata bondo ramunenge munaro muhumwe. Saka kana muchititenderawo kuti nechiti mwana auye monyatsomudza zviri pamwoyo penyu kuti muburitse zvibude zvese, nokuti anogona kuuya ake okumbira regerero odzokera, imi mosara futi mune bondo. Saka tichida kuti munyatsokumbira Mwari kuti vakupe simba rekutaura zviri pamwoyo penyu, mozviburitsa zvotaurika, zvinhu zvogadziriswa. Asi chikuru ndechekuti akandiudza kuti mai ndine chandakavatadzira, ndinoda kusvika ndichikumbirawo regerero. Saka toda kutendai. Chirongwa chino ichi chirongwa chinonzi ndinzweiwo, chinotumwa kana kuti chiri kumashure tichitarisa pfungwa dzinenge dzine vasungwa vari mumajeri vachidzokera kudzimba kuhama dzavakaparira mhosva, vachisvitsawo mashoko nenhuna dzavanadzo. Sehama yedu mwana wenyu anewo shuwo yake nezvaanoda kutaurawo kwatiri zvatasvika nazvo. Saka chirongwa ichi chinoitike muno muManicaland ndo chakatangira kana machiri kutangira machiri kufamba chiri.
kumajeri ari kunoku tichishanda nevatungamiriri vedu vari muno muManicaland. Saka hameno kuti munochionawo sei mashoko 2-3 amungangotaurawo pamusoro pechirongwa ichi chevasungwa vachiuya kwamuri nenhuna dzavo kana kuti vachikumbira ruregerero pamhosva dzavanenge vakapara, vachigadzirisa kuti kana vozodzoka tinge taakufambira pamwe chete semhuri takabatana tichinzwisisana. Saka totanga nababa mungotaurawo mashoko muchidimbu-dimbu, mai mozotaurawo kuti munochiona sei, mungati chii kune vari mumajeri vacho vari kuuya vachikumbira ruregerero, kune vatungamiriri venzvimbo yacho kumajeri muno muManicaland, kuti chirongwa ichi munochigamuchirawo sei, munochionawo chiri chirongwa chakamira sei? Chirongwa pacho ngokuti manje vafana kuti ndobve ikweyo kana pasina chirongwa chana chakadai unotonga achitovhiringa futi. Saka akapakapozuvaika chirongwa chakadai chobatsira kudini kuti anhu azoita arwa achina kushata. Ndosvikawo kundoti ari mumajeri dai angobuda angofambawo sezvetinenge tichitoita, ngoti nesu kwacho tinotoendawo kuchechi. Ndinotogadzira kudai tienda kuchina kutaruda ndatondosvirawo kuti ngaudo andoita upenyu hwakanaka. Tekutsendai nemashoko, mataura mashoko amai chaiwo, mashoko ekubereka. Regardless of zvese zvinoitika izvi, imi chamuri kukurudzira ndechekuti vanhu ngavararamewo vakasununguka. Asi zvinoda kugadziswa zvichigadziswa zvacho, unhu huchigadziriswa. So tinokoshesawo ubuntu, unhu hwemunhu, ndosati tichifamba neuwazi. Uwazi inoreva kuti Ubuntu Association of Zimbabwe. Saka tinokutendai, tine muono umwe chete, hatisi kufamba tega semajeri asi tiri kufamba tiri pamwe chete. Tichipedzisa, ndoda kukurudzirai, Bhaibheri shoko raMwari rinokurudzira nyaya yekuregerera. Tikatarisa Jesu achifamba, pane zviwi kana kuti zvinhu zvaitaurwa nezvazvo. Dzimweni dzenguva podzwa mukadzi kunzi abatwa ari pakufewa chaiko, asi mukazotarisa pakupedzisira Jesu anotaura nyaya yekuti panobudiswe nyaya yekuti hapana munhu asina kubvira ambotadza, ndizvo. Tikaerenga zvakare Bhaibheri shoko raMwari, tichitarisa context yekuuya kwaJesu panyika, anoti ndakauya kutsvaga chakarasika, ndizvo, nekuporesa. Ndotikurudzira zvakare kuti tirangarire vari kumajeri. Zvoreva kuti Jesu achiuya haana kuuya for vanhu vakanaka, handiwo akanyanye kutageta kana kutarisa. Aitotarisa vanonziwo the outcast, vari kuraswa kana kuti vari muzvivi vavo, ndo akaurira kuti vatsvage upenyu vasimudze. Saka isusuwo nemi sekuona kwandaita muri totonamatira kuti nyika iite zvakanaka, vari mumajeriwo vaitirwe zvakanaka, tiri kushuvira tese zvakanaka pamunhu wese, chinova chinhu chakanaka. So dei tabatsirana kuti hama dzedu zvadziri kukumbira kuti todawo mukana wekutaura nevari kunze, tivanzwewo muchirongwa ichochi chinonzi ndinzweiwo, tonzwawo zviri kutaurwa nevari kumajeri, tozvigamuchira, todzeya, tobatsirana nawo kuti tibudise chinhu chimwe chete. So dei Mwari atikomborera, dei Mwari atiitira nyasha. Regai ndikumbire mufundisi Pastor Ivis vari pakati pedu vakwanise kutinamatira kuti patinosimukawo nyasha dzisare pamusha uno. Then ndakudzoserawo kwamuri semhuri, kana kuti pakati pedu kana paino ane prayer request chatinganamatira kuti pamunonamata ichi semhuri todonamatirwa ichi. Varanda vaMwari vauya pano vazonziwa, ko vangangosiya, vangangoenda here vasingasiyi nyasha? Hazvisiri izvo, handiti. Saka tinowirirana kuti zvamungataura baba kuti namatiraiwo ichi kumhuri yangu, mai motaurawo zvingave zviri mumhuri. Nyaya yekubatana ndanzwa ichitaurike pano papasta, mobva mainamatira kuti semhuri
tibatirane pamwe chete, tibudise chinhu chimwe chete. So ameno taudzokera kwamuri semhuri, taurai mufundisi vatinamate. Kutanga nababa. Ndanokukumbira wangu kuti anamatirwe kuti asaite zvinhu zvakashata mukufamba, ateerero amwe, ngozi chikuru kuteererana. Pasina kuteerera amwe manje community manje hazvifambikidzwa iye mukomana. Namatewawo kuti tisare nerugare, zvigaro zvakanaka mukati menyika yedu. Namatewawo pfuma. Mwari anonzwa, nezvimwe zvamusina kutaura Mwari atozvinzwa kare. So regai tipiwe munamato. Tinokutendai Baba vedu vari kumusoro kudenga, tinonamata panguva ino. Muri Mwari wakatida, makatida tiri mukutadza kwedu. Ndimi Jehovha, makatidzidzisa kuregerera. Pasina imi Mwari hatikwanisi kuregerera. Tiri kunamata Mwari mukati memhuri ino. Isai Mwari rugare ruri kukumbirwa. Ndimi Baba rugare rwedu. Tinorutaura Mwari pamusoro pemhuri ino. Tikutaura Mwari the ministry of reconciliation inova iri mumamuri Baba wekumusoro kudenga. Tinoziva tiri vanhu tinotadza, pane paunenge uchifunga kuti uri kugona asi uchitadzira mumwe. Mwari taakunamata kuti nyasha dzenyu dzidzike pamusha uno. Tinonamata Mwari kubatwa kwepfuma yamaoko sekutaura kwavaita Baba. Ngazioneke Mwari pamusoro pemusha uno. Ropafadzai mabasa amaoko. Tiri kunamata Mutsvene, tambanudzai ruoko rwenyu kune vanokwanisa Mwari. Vasumudziona ni muri ino Jehovha wamasimba ose. Irori soko renyu Mwari riri kuparidzwa mukati memba muno. Ngaripfuurire mberi Jehovha wamasimba ose. Tiri kunamata muri ino Mwari kubatanidzwa nemi. Nekuti Mwari kana vabatana ndokuti tizive Mwari kuti vadzidzi venyu. Nekuti kana soko renyu rinotaura richiti kana muine rudo pakati pavatadzi vose vachaziva kuti muri vadzidzi vangu. Rudo rwenyu Mwari tinoritaura mumuri ino. Dzoredzero yenyu Mwari tinoitaura mumuri ino. Nemukomana Mwari tinomunamatira. Mweya wemadrugs tinonamata nekuuparadza muzita raJesu. Mweya wekupandukira vabereki tinonamata nekuuparadza muzita raJesu. Tikutaura Mwari nepaamire iko zvino Jehovha nezvidzidzo zvaari kuita. Neshanduko yatikufungidzira kuti yaamari Mwari ngaive yezvokwadi. Tinosasa ropa raIshe Jesu Kristu. Tichiti Mwari vabate Mwari nyange utano hwemupa muno. Mwari wagova vatano nekusingapere. Ishe wamasimba ose, batai nekuvaka mhuri ino. Rudo rwenyu ruri kuvapfumbamira, chiedza chenyu chikuvatungamira, zvokwadi yenyu Mwari kuvamisikidza. Tinonamata rudo rwenyu Baba, the agape love, ruri kuwanika nekuwanda mukati meimba ino. Tanamata zvakare nyangwe neZPCS vari kutambanudza Mwari mukana uno, kuti vari mukati Mwari vakwanise kutaurawo nehama dzavo. Tiri kutaura Mwari kune vese vari kupa maresources kune chirongwa chino Mwari vasingakwanisi kunge vari pano, vari kuita kuti basa rifambire mberi. Tinoti Mwari rovaropafadzei, vagoramba vachibatsira nekubatsira nekusingaperi. Tinamatirei Mwari, tinokunamatai Jehovha, tikoramba chipfuurira mberi, tikoramba Mwari tiine simba rekufamba nekuwadzanisa hama neshamwari. Tanamata nekutenda muzita raIshe Jesu Kristu. Amen. Disgusting.